Usotambomuona wangu akati ndine mai wes ndinanywirira iwe wow nyepe apana samari wewe munhu ngoro dzungu chete na dzungu chete na ripi dzunguro wakambona iyo sha tinashe muna mali dzake ngoro munhu ari kuchete ndikutaura muna ari kundiani munhu wakambonzwa akasponzwa kana akaitwa batsirwa kana murodhi zvakanzi odhura natinashe aye wakandisa send flow kuri apo ndia wangu tora zva send flow munoma wana mavenda achi ndi mwana wa David uzoti akakita mwana wa David kune iyo akasponza panhamo imwe neendiani ayo but pinga iyo uperero wakaninyaka unegogwe isonanorienda ko amaya ongusanguita zvimabhebhi yo wakana uperero wakaipapapa mina titongobayatesesha vanhutuka kwautesikonero ndinde peseni kwekutira ndindikangunuyo sonariekere Eska. Usia. Sorry for that. Na ndo kugara paka. Mtenga tu fasha ido kwaki kushamtuka. Ni mabondi mali. Unza nini? Kufundisha. Kono uita segone. Anakusira wakwero. Ayakani mbomira zvinhu mafanizika ni. Chike yo kanti tu yo chayo. Mbomira zvinhu mafanizika mani chike ne. Iwe ndo Ayakani yo ndo ndo yo chayo. Unokutsoma kwese ukongochi wontsoma hapo ukontsoma futhi ndikuita seko uyu ndasi ayeyo yona itokendra munhu wani yo wako wanini wangu wani andona ndipo tuyela manje wangu chiko wakuita watanga but mbomyadalo but wewe cha anti watikachivira chinhu wani achivira ni chinhu wani yo otora wako wani ndotora wangu wani bo ande ndikwazoitisa uruzoona here andikuona chimero chako masha ngatichidzokere hapasina uri bhambi ndakuamba kudhara ndisala kupinda kupenya dabuka maekta manyama mahiti tine bagi tora mdiwa mumbogara pasi kunako kwega akapenga masin director Brian vaedita maclip tisikuja hinge yamwa muzima disc masina nopulwa rupi wanako otora DJ tushuta mavida quality manyama kabra